Ndikutambirai zvekare pano paTrari 263 pano panchawa yandakabatirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe, I really appreciate you. Ndinokutendai zvikuru nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu rwakatikoshera, unoita kuti channel yedu inge ichikurawo futi nesupport yamuri kutipa. So ndinokumbira usubscribe kana uchiri munyowani utena on the notification bell kuitira kuti patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa hazviite kuti paitike update ndobva ndatadza kukuzivisai update sezvairi. So first update yendawo yandakabatirai sekuziva kwamunozviita maupdates epanapa tinomabatanidza, tinoitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video namabatanidza ari 2. Pane Kombi yanga ichitakura Norton. Kombi iyi yanga ichibva mutown ichienda kuNorton. Vadikani, chenjedzo yandinopa nguva ino yatiri yekunaya kwemvura, tatarisana na 2025 ende mhepo dziri kusimuka. Tinokumbira kuti pote tichinamata patinobuda tichifamba nengoro dzemoto tinge tichinamata kuti Mwari vatiropafadze kuti vatinzvengese mune zvatinosangana nazvo. Pane mhepo dziri kusimuka muno munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, Kombi iyi yange yakatakura vanhu vanga vachibva kutown ichienda navo kuNorton. Penge ichienda kuNorton, Kombi iyi yashaya control. Paishaya control yabva yabuda muroad. Payabuda murodhi, Kombi iyi yasvika ichikudubuka. Payakudubuka iri kunze kwerodhi yauraya vanhu vanosvika 6, vamwe vazhinji vakuvara zvakaipisisa. Hatisati taudzwa nhamba yevanhu vakuvara, asi zviri kunzi vanenge vari kusvika 24. Mapurisa ndozvaangautaura. Kombi yange yakatakura vanhu iyi isprinter, saka inotakura vanhu vakati wandei. Ndinopa chenjedzo kune vanofamba nengoro dzemoto kuti tinge tichinamata nekuti upenyu hwako hwakakosha. Ende vanhu vanodhiraivha mota ngasanyanyoi kumhanya stereki nekuda mari. Kana kuchinaya senguva ino yekunaya rain season, zviri nani kuti wakaona kuti kunze kuri kunaya mvura yakawanda, utombomira kudhiraivha zviri nani. Unenge wachengetedza upenyu hwako iwewe nekuti wakakosha. Upenyu hwemunhu hautengwe nemari. Wakafa haudzoke. Unosiya vana dziri nherera, unotakudza mutoro wavasiya. Tichingoti pane vafa veukama ndavachemene tariro, tanisina tarisiro if tasikazvifungire zvinhu zvatinge sina kutarisira sevana veZimbabwe, tarwadzirwa zvikuru. Next update, chiziviso chiri kuziviswa kuvanhu vemuZimbabwe chefish dziri kufa mulake Chivero. Ndichakuisirai video racho namutauro zvamunofunga mucomment section. Ende hanzi dziri kufa nechikonzero chekuti dzawandisa. Zvinotosiririsa nekuti iwewe kana usiri kuziva update iyi wakazotenga unogona kurwara wofa. So ndinokumbira kuti share this video kuhama neshamwari kuti video reri rifambe, shoko ndarifambe kwese kwese, kuti vanhu vagare vachiziva kuti kana wakutenga fish takambokuyambira kuti usatenge fish nguva ino yatiri. Tenga fish watanga waongorora kuziva kuti dziri kubva kupi ende hadzina kuhodhwa dzakafa here. Ndatione video. Hi Zimbabwe. My name is Councillor Kudzai Kadzombe with the city of Harare. I'm here at Lake Chivero. As you can see, the green that has been circulating on social media and obviously on statements that have been done, is a reality. I'm here on the ground. I've been speaking to the local fishermen, and they've been saying that each year they have an issue with algae, but it has never reached to these levels. And when I was EMC chairperson of the city of Harare in 2018 to 2020, these are some of the issues that, we raised in council, trying to ask our own engineers of the city what our long-term plan is with liquid waste management. I know pre-colonial they had started making efforts to make sure that the paddocks are there. We've got cattle that are where would then put in the effluent, and the cattle would then kind of manage the effluent there in the paddocks. But we've seen that these paddocks have been invaded. We're seeing that the same land is being regularized. The cattle are being stolen every day. But obviously, as a city, we need to find a long-term solution. This just does not affect Harare, but it affects all the other local authorities around us. Government was supposed to construct Kunji Dam, and which was then supposed to, relieve the pressure of the city of Harare in terms of water. But as a council, we are also kind of responsible
because we are also then, directly putting our effluent into, Lake Chivero. And this is the cause of it. I was speaking to them and they were telling me that, the zebras, there's the rhinos, wildebeest, cattle, goats. We've seen videos of fish dying. So all this wildlife has just been affected, and livestock, of course, domesticated livestock has also been affected. And I just think about what a waste this is. So this is really my call to engineers from Harare, from Zimbabwe, across the borders. How can we try and mitigate this, reduce this, save Lake Chivero, and the wildlife around it, but at the same time finding solutions for the liquid waste management of the capital city. This is not right. And as a policymaker, my heart bleeds when I see such destruction of the environment, because this is something that is so passionate to me as an individual and as a person, and worse off as a leader. So this is my call to you. Please come through. I want to hear the suggestions. Let's help each other to save Lake Chivero.